Ndinoziva kuti madrugs akamukorera because haukwanisi kuzvikontrola kana uri under madrugs. 17 years munhu akuziva anofanira kumbopiwa mutongo kuti vamwe vakazoti mwana weapa apa akapiwa mutongo unorwadza. I think vana vese vanoita chidzidzo nekuti izvezvi let's say aenda handiti mangwana adzoka wanotamba wakawanda wanavo wanotoziva kuti nyange sei tikazviita futi apo inga mumwe wedu uyu akabuda wani because ari kunzi akatomudzingirira abva kunotora banga kwakutodzingirira munhu uyo aona kuti munhu ane banga kwakutanga kutisa iye akuramba achitevera ndopaakasvika achibaya munhu. Saka yaona ndabayiwa ndobva paakadzoka blood richibuda kudai richierera paakatozouya kumba anenge anga kutoda help ndopaakasvika anga asisina simba ndobva akasvika achidonha basi. In a shocking incident in Solomio, Ruwa, 2 young boys aged 17 and 19 got into a misunderstanding which led to one stabbing the other with a knife. The incident is said to have taken place on 27 November 2023 at around 7 p.m. Our news crew went down to Ruwa to get an insight of what really transpired on the day. Ndini mama wataonga Theonvas Mungira ndaigara naye ndichimuchengeta. Taonga angari munhu wekuti ukamuudza ukamutsura chinhu aitonzwisisa, ukamuti taonga izvi zvakati handidi kuzviona aitonzwisisa kuti mama wangu wandiudza izvirega ndiregedze. Ndikati taonga kuri kuenda kumashops usafambe usiku aiteerera. Ndingati chakaitika taonga pakarekta yake munhu anga ari right zvekuti haasi munhu iyoyo kuti anga ine hasha nevamwe kana kuti munhu anga ari rough stereki nevanhu. Munhu wekutoti sometimes aitoswera aripo zvekuti waigona kuita weakness usina kana kumbomuona nenyaya yekuti aiswera kubasa kwake achiita zvaanenge achiita zvemota dzake. Ukatongomuti ndiri kudawo help 2 minutes aingouya otoita zvawamudeedzera otoenda. Saka nezuro manje nezuro takatoswera tese atonditi ndanzi ndiyozogadzira mota yanzi pane dori risiri kuvhurika here chii. Ndikati it's okay gadzira mota ndobva agadzira mota dori yarikatoita atobuda pepe ndatomuti iko zvino izvi ndakuda kumborara ndakuda kudzima TV ndobva ati arigani kuenda kumashops ndobva aenda kumashops. Saka kubva paakaenda kumashops takazonzwa kuma past 7 takunzwa noise akangouya achideedzera achiti gogogoi takatovhunduka bozi handisati ndambomunzwa achideedzera. Saka ndikashaura kuti voice renderani ndobva ndamhanya kuloka do ndikati unovhurira vanhu vane matsotsi nandikirini unovhurira matsotsi do dzadziri kuma7 ndobva ndatodini ndaloka do ndobva ndati ndiani zvikanzi nditaonga ndikati ko chii chaitika ndiri pakati pebvunzo chii chaitika mai vemukomana yayo akabaya munhu ndobva vasvika ndobva vatanga vadeedzera kuti taonga time yandakavhura do ndichivhura do kudai ndobva ndakaona mukomana akatodonha pasi ari kubleeda abayiwa pauro apo. Ndikati ko chii chaitika zvikanzi abayiwa nemwana wangu ndibatsirei. Saka ina ndazoda kubvunza zvambofamba sei kana kuti chibhozi ndakaona kubleeda kwaiita munhu aibleeda zvimwe zviya zvekuti anga asingachakwanisi kufema zvakanaka anga akuita zviya zvekugaspa achitaunga ari kudhonzwa mweya kudaiso. Takatobvunza mai vake ndikati ko munhu amubaya wacho aenda kupi zvikanzi handisi kuziva kuti aendepi handisi kuziva kuti zvafamba sei anenge atiza ndokupindura kwavakaita anzi atiza. Ndobva ndatongomhanya kuseri paimba iri paseri pedu ndobva ndanodeedza mumwe mukomana aripo ndobva ndatora makizi emota ndikati uya tibatsire munhu uyu timuendese kuhospital. Mai vacho ndopa ndakavaudza kuti dirai mota fiyo tiende kuhospital. Ndobva vakamhanya kunotora kabhegi kavo ndobva tauya mukomana ndobva abatirwa nevamwewo vemucommunity ndobva vamisa mumota ndobva taenda takamboenda pachilocal hospital tichifunga kuti anokwanisa kuwana assistant nekukasira. Ndobva tichingosvika ipapo ndobva vatoti aendai kuparire nyato. Saka takaona kuti kuparire nyato kuti tinosvika ikoko kwaititira kuri ndobva tati regai tiende pari apo because vanhu vazhinji vaiti ndai pari apo anonoasistwa ipapo. Tichisvika ipapo pairadzwa kuti vanhu vachona vanga vasiri panzvimbo. Takatopinda mukati tichitsvaga vanhu ndopa vakazouya manesi 3 akauya ipapo ndobva vamuasista vachimubata mumwe akamubata spouse yake kudai ndobva amuregedza ndobva amutarisa maziso ake ndobva amuregedza ndopa akatodeedza mumwe wake zvikanzi yaone situation iri panapa one kuti tinosvika kupi
ndobva akatora mishini yake ndobva achimuita matesti. Saka akanyazotoona kutoti even ini ndichitoona achiita matesti acho unonyatsoona kuti mishini haisi kumboresponda kubhodhi yemunhu, haisi kumboita. Ndipo vakatonyora tsamba yavo, ndobva vanyora ripoti. Vachipedza ndipo vakatorudzwa kuti tine urombo kuti mukomana hapasisina. Wakandifonera wachiti mai Mishi muri kupi? Ndikati ndatobuda kubasa ndakuenda kumakombi kuti ndikwire ndiuye kumba. Wakanditi fambisai tiri kuenda kuchipatara naTaonga kuRehab. Ndikati it's okay, ndiri kuuya manje. Wakati kurumidzai fambisai munotonera kuRehab. Ndikati alright ndiri kuuya. Ndobva ndakabva ndati gare wana ndakutomhanya kunokwira ndiuye kuRehab. Ndisina kunyatsobvunzisa kuti chii chaitika. Ndobva ndakazofonerwa nemwana wangu firstborn yangu Mishiwo. Akati mama, uyai Taonga abayiwa nafungai Nebanga. Asi afa adonha hachatauri, hachaiti sei. Taonga kunoku hakusii. Ndikati iwe ari kuenda kuchipatara, ungataure izvozvo kuti Taonga adonha atofa abayiwa Nebanga chirudzii? Zvikanzi fambisai muye muzvionere. Ndikati it's okay. Ndopa ndakaondafonera futi mainini muri kupi? Zvikanzi tiri kuRehab. Ndikati naTaonga. Zvikanzi ndiye watinaye. Ndopa ndakachitsvaga mota kombi yakaenda kunondisiya kuRehab. Ndisati ndatsvaga kombi ndakafonerwa. Zvikanzi mama waTaonga, munokwanisa here kusvika kupolisi tigadzirise matsamba kuti mwana akwanise kurapwa? Ndikati alright, ndatokwira kombi mai manje ndasvika. Vandasvika vandaenda kumapurisa. Pamapurisa paipai ndasvitosvika mukataura ndi mama waTaonga. Ndikati Zvikanzi nematambudziko Taonga ashaya. Saka ndakanzwa kurwadziwa nekuti ndaitoti kunogadzisa mapepa ekuti kupolisi mwana aone kurapwa. Since baba havapo, wanenge wachigara kubasa, wanongoya maweekends, tese tatisipo panongosara vana, iyewo kazhinji anobuda kana ari ofu ndo panoswera ari pamba. Saka ndakanzwa kushamisika ndichingonzi mhanyai pane zvaitika kumba, kuti chanyatsoitika chii, uyu anenge asipo pasara vana. Saka ndakaita kakuvhunduka ndizonzwa kuti Theonvas abayiwa Nebanga nafungai, kuti ndinyatsonzwisise kuti wanga wanyatsonetsana nenyaya iyeyi. Ndipo vakatonyora tsamba yavo, ndipo vanyora ripoti. Vachipedza ndipo vakatorudzwa kuti tine urombo kuti mukomana hapasisina. Saka izvi takudirecta kupolisi, toti muende kupolisi munovapa tsamba iyi, ndo vanozokwanisa kukubatsirai from there. Asi musaudze vanhu vari kumba kuti ndo zvaitika, nekuti vanogona kupanika. Plus iyi nyaya yemedha ikatanga yaspreadwa even auraya wacho panogona kuitika something. Saka mukanoudza polisi inokwanisa kuzoendla nyaya iyi. Ndobva taenda kupolisi paya. Tichisvikawo kupolisi ndobva yaendlawo nyaya zvakanaka. Ndobva vazongobva ikoko vakananga kumba kunoku. Ndobva vasvika vachitodi vachibata munhu wavo vachiuya naye. Tichizomirira vachizotora munhu kuma 12:1 ikoko vachimutora bhodhi yake, vachibudisa bhodhi mumota vachizoenda kuparira nyata. Ndobva takazokwanisa kudzoka kunoku. Inini kumuona kwandakaita anga ine buri apa side rake rekuleft iri, ndora ndakaona buri riri apa paakabayiwa Nebanga. Ndora ndanyatsoona ranga rakakura buri iroro. Ndikati Banga aita muchekerei munhu kudai? Hembe yake yanga ina yanzi angatoikumura, ndo yandakasvikoona ndikaitora. Ndikati ndo mabayirwa aita. Zvikanzi saka bva kuti taakumirira maoko taakumirira chii, kuti tione kuti tonomuisa kupi kumochari. Tiri papolisi paya, mapurisa ndo pakati akudawo chitupa chake nezvinoratidza kuti ane makore mangani. Ndobva tadzoka kumba, vatatora pasipoti yake nebhethi rake, vatadzokera nazvo kumapurisa. Bva takugadzira uyu munhu uyu imedha iyi. Saka mwana uyu medha iyoyi yato maoko edu akuenda kumochari kuparira nyatwa. Tinenge tichikuudzai zvinenge zvichiitika. Saka kuti ndinyatsonzwisisa kuti nyaya idzi dzawabayirana dzacho dziri nyaya dzei, handisi kunyatsonzwisisa. Ende zvimwe futi zvandiri kuona zvokuti mwana aita seizvezvi 17 years munhu akuziva anofanirwa kumbopiwa mutongo kuti wamwe wakaziva kuti mwana we apa
akapiwa mutongo unorwadza. I think vana vese vanoita chidzidzo kuti mutongo akapiwa mwana apo unorwadza. Isusu hatichadi kuzviita zvinhu izvi nekuti anozoti mangwana umwe akazviita, nekuti izvezvi lesei aenda handiti mangwana adzoka wanotamba wakawanda wana wanotoziva kuti nyange sei tikazviita futi apo inga mumwe wedu uyu akabuda wana, inga wedu uyu akadzoka wana. Zvinhu zvato easy kuti vamwe wese vazviteedzere, because pano tine mashops pasamutokwa ende panotambwa nevana vakawanda, vamwe vanoita zvekudhakwa izvozvi unoona zvakasiyana siyana. Saka example ikawepo zvinotibatsira futi. Nezuro ndakabva kubasa ndikasvikira polisi, mai wacho vanga varipo havana kutaura nini. Kusvika nditore nguva yese ndiriko kune kuti bhodhi yakazoenda kuma 12:01 kuparanyata kana kuuya kana kuti ndo zvaitika toziva kuti tsaona inoitika pamwe zvinhu zvangoitika mwana asingadiwo zvamubata but iwa unokwanisa kuuya kwandiri kana kundiudza kuti ndo zvaita wana itsaona zvinhu zvinowanika ini ndo zvinzwisa bhuzi wana indine mama wachiri kukura wana anogonawo kuzoitawo mwana wepanext door sesemu sezvaita ushu but hawana kana kukwanisa kuuya kwandiri. Kusvika ndaedzerwa ndiri pano kusvika makuseni ndikati nhai michirudzii munhu haukwanisi here kuuya totaurirana wana ndo zvinoitika pawana tinofanirwa kungotaurirana. Wongondiudza kuti ndo mistake yaitika ina handirapi nekuti accident itsaona pamwe anga asingazvidiwo pamwe akabatwa nezvakamubata but apa zvinoratidza kuti wabereki wacho maramba muriko. Inini ndinofunga sei ndinenge ndakutoona kuti zvese zvakaitika which means wabereki maamuri mukati nekuti sei musina kuuya kutaura nini. Ini ndini mubereki wemwana ndaigara nemwana uyezve pazvakaitika mai vacho wanga waripo wemwana akauraya wanga waripo. Saka wakatadza nekuti mai muchipaitika tsaona ndaionawo zvadai ndaedza kana kunditsanangurira zvaitika handina chawanditsanangurira. Wazongouya watoitawo kunotiwa newani kuti imi uyai mubate maoko apa kusei musi kuuya nezvakaitwa nemwana ndongosvika bva wangoenda hawana chawataura nini kungobuda nekuenda izvezvi hawapo wese wangobuda waenda nezvaitika izvezvi. Vabereki ifiti vana vakakura vachiona vana vabereki vachiita zvemusindo zveviolence yavo pachavo vanomupedzisira vanonge as if zviri normal. Dzadzira kuma7 chakaitika ndechekuti Fungai aida musikana panext apa saka akafunga kuti akudana kuna Taonga. Saka Fungai pakabva yachivhunza nyaya iyi kuti iwe uri kudanana nauyu here but ayewa uyu Fungai ndobati Taonga une makuhwa chichi apa tingakupipota une makuhwa une murume chichi Taongobva amurwa mamba ma4 iyo bamhanya mumba kwavo ndobva mama wake nekamwana kavo kadiki vachimhanya chimhanyisa nekumakuhwa ndobva vasvika ndobva Fungai anga nebanga ndobva abaya Taonga. Paakabaya Taonga akabva kubva kumakuva achimhanya achiti hanzi ndachekwa nebanga chichi achimhanya achitenda panext apo bhazi ndodondera padhoo pavo ndozvaitika. Akabva atiza iye akadzoka ari ega achimhanya mama wemukomana uyu ndo akabva azotera kumashure achimhanya. Tagara naye zvakanaka asi munhu aingofara zvebhora nezvekugadzira dure zvangaita pana vanhu vangaitogadzira nawo zvemota kunana kakaguviwa ndozvinhu ndokwaiwanzoswera kuti pana patime yekufizana pana at least yanga iri shoma Muvakidzani vanhu vaiwadzana here kana kuti mukomana waazokwadzana naye tingati vanhu vaiwadzana here kuti aitomboya achimuona kana kuti vaitombotamba vese saka zvatonishamisa kuti vazorwisana izvo zvichichakanga chaitika. I think maissues akadai ari kukonzerwa ndingangoti zvinhu zviri kudhaka ndo zvimwe mamajor issues ari kukonzera kuti pave nemaviolence ari kuitika within the society. Ndingangoti zvingangoita counter that zvekuti vana vakwanisa kuwana zvekuita during their spare time in terms of recreation within the society dzavanenge vari ndo zvimwe zvingangoita reduce marate macrime the way we are brought up within the families ndo imwe inoassociata
Ya, kutanga ndingada kuzvintroduce ndoitwa mufundisi Mavheneka. Ndinoshumira ndiri kuChurch of Christ in Zimbabwe, assembly iri muno muSolomia, uye ndiri mufundisi wamai Mishi, mai vepanapa. So one of my member ndo akandizivisa about zvakaitika nesuro, ndobva ndazovabatawo ndikataurawo navo vachitoti ndandisikonda ndiri kubasa. Ndasongofonerwa nemapurisa kuti ndozvaitika, so nhasi ndazoti achirega ndichimuka ndichiendawo ikoko. So chinhu chinosuwisa kana uchinzwa, especially chanyanya kundirwadza makore evana, Nekuurawa neNekuuraya, tichivatarisa vanhu vadiki in a society, and chinhu chinorwadza, and I'm sure kuti the society right now is in shock nekuda kwechiitiko chaitika munharaunda muno muSolomia. And sekereke tinototi taraskirwa, because this is a young generation mune muchitarisira kuti maybe mangwana ndo vachange vanhu vavone zvimwe zvinzvimbo mukati menyika. And kana zvakadai zvichiitika vanhu vachiurayana, kudhara taiziva kuti chinhu chinonzi kuuraya, kana even now kuuraya chinhu chinofanira kutyisa. Kudhara kuenda panhamo uri mwana chaiko, it was very rare, but right now kana vana vacho ivo vakutoporomora nyaya dzokuuraya, it becomes something chiri said to the society. Saka tinoti tine urombo nekuda kwekurasikirwa that young boy, but also kutiwo munyika nechimiro chirimo mairi kuda kurudziro kana dzidziso dzingada kuramba dzichingoitwa kuti ndezvipo zvimwe zvingagona kuitwa, especially to our young generation, nekuda kwemadrugs, kutorwa kwezvinodhaka kuri kuitwa mazuva anawa. Ndinorangarira uchinzwa nzvimbo dzamazuva ano mamusicians vachiimba nhau dzemujolo, and ndo zvimwe zviri kungotenderera, but zvinorwadza muage dzakaita saidzodzi dzichibva panyika ino, vakuru tichisara, zvinotirwadza. So ndingangoti maybe dzidziso dzingada kungoramba dzichingoizwa, especially sevafundisi, kuda ndeumwe mukana wokuti mukuparidza kwedu tinofanira kubata those areas, kuti vabereki vakaropafadzwa nevana, how best can we raise our kids, tingagona sei kusvitsa dzidziso muvatendi dzingaita kuti even mukasvika pakusawirirana, ndedzipi dzimwe nzira dzamunogona kushandisa, dzisiri dzekudeura ropa, dzisiri dzekuurayana, dzisiri dzekukuvadzana. I'm sure kuti pane dzimwe nzira dzatinogona kushandisa dzisiri dzekukuvadzana. Kana zvasvika pakadai, chokwadi secommunity tinonzwa kurwadziwa, senyika tinonzwa kurwadziwa, as individuals tinonzwa kurwadziwa. So zvinhu zvinorwadza, firo dzakadai dzinorwadza, zvinotorema nekutsanangura. Kubva ndikatarisa kubva ndichitanga kugara mukati meuno musha, zviitiko zvekufa kwevanhu nenzira dzakasarurama zvinhu zviri kugara zvichiitika. Tichitanga kuuya kugara mukati menzvimbo ino, kune vanhu vakatombofa netsaona yekupwanywa netrain panjanjabo. Ukada kutarisa maaccident auraya vanhu, pane imwe family yakatozoparara vanhu, varume misha inofunga 5 yakaparara, vanhu vakafira muaccident imwe chete. Tine mumwe mukadzi akatemwa nebadza futi munomu akasiwa afira mumba imomo. Saka mafira ari kuita vanhu vemunomu, tsaona dzayo dziri kuitika, hatisi kutonzwisisa kuti chingambova chii. It's either pamwe nzvimbo yatigere nzvimbo inoda kutombochenurwa here, kana kuti pane inoda kutombobikwa dore kuti tiongorwe kuti nzvimbo yedu yakambomira sei, kana inotoda masvikiro, because mafira ari kuita vanhu munomu hatisi kutsinzwisisa. Ava vana vadiki, tarisai 16 years, munhu awanzi abaya munhu, zvinhu zvinoshamisa mufunge. Asi hatisi kutoziva zvikonzero zvingave zvei. Vanhu takabva kwakasiyana siyana, hatizoziva kuti mushando umwe nomwe unogona kunge une zvawakatakura. Asi sedunhu tinofanira kunge tine zvatokwanisa kumboti tifambe, vanhu vaone kuti chii chiri kukonzeresa vanhu vari munomu vari kuparara netsaona dzisinganzwisisiki.